Toda kumuchingamidzai vana vaMwari panguva ino yatiri kuwana nguva yekunyengetera, nguva yekutaura naMwari, panguva yekumanikidzwa mukati meupenyu nomukati mekurarama. Hakuna rimwe zita ratakapiwa kudenga kana panyika ratichaponeswa naro kusiya kwezita raIshe wedu naMuponesi Jesu Kristu. Zita rakakunda, zita rinokunda nezita richakunda. Zita rekuti mweya yerima inodedera, masimba erino pasi anobvunda, ndo zita ratofanira kudaidza, nokuti mariri mune upenyu, mariri mune kunyaradzwa, mariri mune tariro, mariri mune kukundiswa miedzo yerino pasi. Ndokuimba kwemuimbi panoti iye Jesu wangu mudiwa, ndinouya kunemi Mananda andibata, chiripo chamupupuri, ndivigeiwo muponesi, dakara kwanyarara, mugonditungamirirako kumusha wekudenga. Imo muna Jesu, munguva yemheremhere, munguva yezhowezha, munguva yenoise inobata upenyu, munguva yekusungwa nekusungirigwa, panofanira kuwanikwa mukana nevana vaMwari yekuzvipa nekuzvipira kuna Jesu. Iye anoti, huyai kwandiri imose makaneta makaremerwa, ini ndokupai zororo. NdiJesu Kristu anogona kukusunungura, ndiJesu Kristu anokunzwisisa, ndiJesu Kristu anokuziva riri nani, ndiJesu Kristu kwaunogona kusarenda upenyu wasvika pamharadzano dzenzira. Ndosaka pana Mapisarema 121 chero waidarika nepa 124 paanotaura David, dai Jehovha asaiva neni, Israeri ngaidaro. Pandakaisirwa miteyo navanakomana vevanhu vachindisunga, pandakaisirwa miteyo inonetsa, pandaitadza kuzvisunungura, dai Jehovha asaiva neni, izvi Israeri ngaidaro. But kana uri kutarisa Mapisarema 121 vhesi ya 1 inoti iyo, ndichasimudza meso angu kumakomo, kubatsirwa kwangu kuchabvepiko? Kubatsirwa kwangu kunobva kuna Jehovha, wakaita kudenga napasi. Haangatenderi rutsoka rwako kuti rutedzemuke, muchengeti wako haangakotsiri. Tarirai, muchengeti waIsraeri haangakotsiri kana kuvata. Jehovha ndiye muchengeti wako, iye uchakuchengeta pamimvuri, uchakuchengeta pautsi, uchakuchengeta pamheni, anokuchengeta pane zvinopfuura muusiku, anochengeta pane zvinoonekwa, anochengeta pane zvisingaonekwi. Ndosaka ari kuti iye uchachengeta mweya wako, uchachengeta muviri wako, uchachengeta mhuri yako, uchachengeta upenyu hwako, uchakuchengeta pakubuda, anokuchengeta pakupinda, anokuchengeta pakugara, anokuchengeta pakusimuka. Dai wange idaidza Mwari panguva yekutambudzika kweupenyu, panguva yekusungwa kwawo, zvanetsa zvakona. Kune zita riri nani. Takaedza madzinza nemitupo inoera nezvidawo zvisina vamwe, asi ikoko zvakakona. Asi tatraya pana Jesu Kristu akasunungura vana Rigioni vakanga vave musango, vakanga vave mumasango nemumatenhere. Akadzokera kumba akabatsira Mariya Magadharina wainetswa nemweya yerima. Jesu anosunungura, ndosaka ari kutaura, Jesu wangu mudiwa, ndinouya kunemi, mananda andibata, chiripo chamupupuri, ndivigei muponesi, dakara kwanyarara, mugonditungamirira kumusha wekudenga. Ndimi chidziviriro, hakuchinazve chimwe. Ndosimbira kunemi, imi rubatsiro rwangu. Tenzi, musandisiya ndoga panzira inofamba vazhinji. Vazhinji vanodonha nevanokoromoka, asi vanoperekedzwa naJesu, vanofambiswa nomukuru, vanofambiswa neshumba yerudzi rwaJudha, ivavo vachasvika kumusha kwavo. Ndine kudaira nekutenda. Sekuimba kwomuimbi, ndimi Kristu wandinoda. Zvese izvi munondipa. Simudzai vaputsika, rapai vanorwara. Zita renyu rino rinoera. Ini ndoga ndini ndakashata, asi kune mutsa kunemi wekuchenesa ini mutadzi. Rega tsime remvura rinoerera richibuda mumwoyo waJesu rirape ini mutadzi. Ndizvo ngatinamatei sekutaura kwaita muimbi, sekutaura kwaita mapisarema. Kune tariro, usazvisungirira, usamwa roga, usamwe muchetura. Kuna Jesu anosunungura, anoti uyai kwandiri imose makaneta makaremerwa, ini ndokupai zororo. Patinokumbira wakadzora hope dzako, uri pauri takunyengetera. Isa upenyu kuna Jesu, sarenda kuna Jesu, tendera Jesu auye mauri, arege kuramba achigogodza pamukova, asi zarura mukova apinde. Kana achinge apinda, oraira newe, newe naye, ipapo uchagara murunyararo norugare rwakateramira kudarika kuchenjera nokuziva. Ngatidzore uso wedu tinamate. Baba wedu vari kudenga, tinomuongai nokumutendai, imi Mwari wamasimba ese, muchengeti, mudzikinuri, muporesi, murapi, muponesi, mutungamiriri. Tinoya kunemi nemhaka yaJesu uye nemhaka yemuchinjiko. Sekutaura kwemuimbi, Jesu wangu mudiwa, ndinouya kwamuri, mananda andibata, chiriko chamupupuri, ndivigeiwo muponesi, dakara kwanyarara, mugonditungamirira ko kumusha wekudenga. Ndimi chidziviriro, akuchina zvechimwe. Tenzi, musandisiya ndoga, rambai muchindibatsira panzira dzeupenyu, pakurwadza nekutambudzika kwazvo. Batai upenyu hwangu, sungai upenyu hwangu. Mune mbereko isingadambuki, imi mune tauro risingatsvedzi, handingadonhi mamuri. Mune chanza chisingavhinzi, pandoti ndikabatwa nemi, idi zvedi upenyu hwangu hwaendeka. Munoziva pandakakoromoka, pandakadambuka, pandakatyoka, pandakawira pasi, ndimi munogona kundisimudza. Ndimi chidziviriro, hakuchina zvechimwe. Musandisiya ndoga, Tenzi, mundibatsire. Hakuchinazve rimwe zita, ndosimbira kunemi, imi rubatsiro rwangu. Musandisiya ndoga, Ishe, mundibatsire. Ndimi zita rinoera, ndimi kubatsirwa kwangu. Hakuchinazve chimwe, hakuna rimwe zita asi zita raJesu. Simudzai vaputsika, rapai vanorwara. Zvinhu zvese zvandinoda imi moga munondipa. Zita renyu ndo rinoera, ini ndoga ndini mutadzi, asi kune mutsa kunemi wekuchenesa ini. Rega uzondirapa mwoyo wemukati. Kana zvadai, ndichava norugare, ndichava norunyararo, ndichava nokusunungurwa, ndichafamba munyasha dzaMwari, sekutaura kwaDhavhidhi, ngoni nenyasha zvinonditeera kwose kwandinoenda. Mbiri neukudzo zvipiwe kunemi, nekuti muri Mwari. Muzita raJesu tinonamata, amen. Pinda mumoyo wangu, rirambe richiwerera kuzondipa upenyu, berichiwerera kuzondipa upenyu, rambe richiwerera. Amen, amen.